Jesu kumuna wira kwazo kuzoro rapachitizo yekuti wakadaro Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve okuna kakuda Jesu ndachena mbero paro ndapona ngekurawira kuna muponesiyo Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve undezva kanaka kwazvo kusimbira kwaJesu kugashira kuna iye rufaro neupenyu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndinofara ndakadzidza kusimbira kundemi ndinoziva ndichagara pamwe nemwendarini Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve obumaindi fambenemi sezakai tainoki mumateru okorwangu nditauri ranenemi kana nzira yoshaikwa ndivumeidi fambenemi handingambo fambideka dutu riri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzivumaindi fambenemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndota
nakarandi one Zioni tenzi vumaindi fambe nemi kuti mandi pazororo zvepasi zvinoanando dozofamba nekushinga dotakura muchinjiko nakarandi one Zioni tenzi vumaindi fambe nemi. Mangwanani akanaka vana vaMwari, toda kutenda mangwanani ano nekuitirwa nyasha dzekuverengwa pakati pevapenyu, tichimutsiridzwa munguva dzekuti dai taramba tichingotsvaka chiso chaMwari. Satani unodzva seshumba uchitsvaka vaangabvisa pakunamata kwazvokwadi. Saka tinoda kutenda nezvirongwa zviri kubatsira kuendeswa kweivhangeri kunzvimbo dzakasiyana siyana muchamhepo. Mwari aitire nyasha umwe nemumwe ari kushanda pake kuti basa irori rigone kufamba. Toda kutendawo zvakare nekupiwa utano hwakakosha kuti tigone kunzwa nekuteerera mashoko iwayaya. Kunyange kune vasiri kuhwawo zvakanaka, vanowanirwawo mukana wekuti vateerere iyo inyaya dzinenge dzichikurukurwa nezveumambo hwaShe. Nhasi toda kunobata pabhuku raLuke, kana kuti Ruka chapter 17, Ruka chapter 17 pavhesi ya11 kusvika pana 19 ndo patinoda kunoverenga nhasi. Title yedu kana kuti musoro wenyaya uri kuti vamwe varipi, where are the others? Vamwe varipi? Vamwe varipi mubvunzo uri kutodawo mhinduro, mubvunzo uri kutoda mhinduro, nekuti pakatoshayikwa mhinduro tinogona kutonetsekana kuti saka todhila nenyaya iyi sei. Saka muchaona kuti kune mimwe mibvunzo yaibvunzwa mubhaibheri kana kuti inobvunzwa mukati mekurarama iri kuda mhinduro, but taita dambudziko rekuti mhinduro hatisati tadziwana nanhasi. Vamwe vanhu havasati vapindura nyaya dzavakabvunzwa naJehovha kunzi koimimi apa makapafambisa sei, iyi makaita sei nyaya izvi, havasati vawana mhinduro nanhasi. Saka toda kuti dai Mwari atibatsira, Mwari atibatsirawo kuti tigone kuwana mhinduro yanhasi ichauya kuchechi. Muchaona kuti sangano riri kupinda mubasa rekuedza kutsvaka kuti vamwe vasisapindi nesu vakadzokera kumashure vagone kubatana nesu vadzoke mukati memunda waShe. Saka Mwari anoramba achingobvunza mubvunzo wekuti ko vamwe varipi? Takatanga zvakanaka nevamwe, vamwe vakadzokera kumashure. Egerai nditi nini, kune zvikonzero zvakawanda zvinoita kuti vamwe vanhu vadzokere kumashure. Vamwe vari munguva dzekutambudzika, they are in dire stresses whereby the stress has allowed him or her kuti agone kubuda mukati mesangano. Vamwe vakatadza kubatwa zvakanaka mukati mesangano. Vamwe vaitarisirawo kuti vagone kuiswa pachinhano chehumaneja hwaainawo kubasa, ndokubva asanganawo nevasingagoni kuvaisa pazvinzvimbo zvacho. There are so many reasons that I can spill out ekutaura kubuda kunoita vamwe vanhu musangano. Vamwe vanorambwa kurambwa chaiko, kutorambwa ungofunga kuti zvinondibetserei, obva angotegerai ndibude musangano. Vamwe vari kusangana nekufirwa kuri serious kwekuti sangano riri kutadza kunyaradza, riri kutadza kuita comfort vanhu vari kufirwa, vanhu vanodecida kubuda. Mwari ari kuramba achibvunza, I'm not worried. I'm worried. I know kuti zviripo zviri kuburitsa vanhu. Mwari izvozvo anozviziva. He knows kuti zviripo zviri kuita kuti vanhu vadzokere kumashure. Zviripo zviri kuita kuti vanhu vasaramba vakabatirira pana Mwari. But Mwari haamisi kubvunza mubvunzo wake. Inzwai vana vaMwari, God is going to continue asking us this question. Vamwe varipi? Where are others? Vamwe varipi? Saka tine mubvunzo wakaita seiwo ushu watiri kusangana nawo mukati mebhaibheri, wekuti Mwari
azosvika pakuripira nekurapa vanhu zvikonzero zvaadhireswa. But now Mwari is worried kuti after addressing the concerns, after addressing the issues, after addressing the problems and the sorrows, but God is worried, where are others? Mwari ari kuti nyaya iyi wakauya uchichema kuprayer band, nyaya iyi wakauya tikainamatira, kana iri nyaya yemadhimoni, we dealt with those things. But my question still stands, ko vamwe varipi? Zvakuita unge Mwari ndewe bribe, zvakuita unge Mwari ndewe kumbobraiba, wekuti kana ndine chandiri kuda, after zvaita, then I go back where I was. I'm worried, vana vaMwari. Egarai tiverenge pana Luka chapter 17 verse 11 to 19. Zvino vakati vachienda Jerusalemu, akapfuura napaSamaria neGarirea. Zvino achipinda muno mumwe musha, akasangana navarume vane 10 vaiva namaperembudzi vamire kure. Vakadanidzira vachiti, Jesu, tenzi, tinzwirewo ngoni. Zvino akati achivaona, akati kwavari, endai mundozviratidza kuvaprista. Vakati vachienda, vakapora. Zvino mumwe wavo akati achiona kuti ndaporeswa, akadzoka achikudza Mwari nezwi guru. Akawira pasi nechiso patsoka dzake, akamuvonga. Zvino iye akanga ari muSamaria. Ipapo Jesu akapindura akati, havana kuporeswa vane 10 here? Vapfumbamwe varipiko? Hapana akawanikwa adzokera kuzokudza Mwari, asi uyu mutorwa here? Ipapo akati kwaari, simuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Dai Mwari akomborera kuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, toda kukutendai, tibatsirewo patinorapa chirabwe ichi. Dai zvingatibatsirewo Jehovha, tigone kuona kukosha kweshoko renyu mukati meupenyu hwedu. Tauraiwo nesu Jehovha nenzira yakatsanangurika. Mugotaurawo kuvana wenyu, bvisaiwo muvanzire chiso changu, imi mugovonekwa. Muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Tiri kuona Jesu ari kusangana nevakomana vakanga vaine chimiro chakanga chisina kujairika. Everyone now knows kuti leprosy was not a friendly disease. It was a contagious disease. Chakanga chiri chirwere chaitapuriranwa. Number 1. Number 2, once you got such a disease, you were now an outcast, not by voting, but by the virtue yekuti waango nacho. Zvaisada kumirira votizvi, zvaisada kumirira politburo kana kugarirwa pasi. Uchingoona kuti wamuchimiro waanaunswa namuprista kuti ndo zvapo, waibva watobuditswa mukati memusha. So tiri kuona upenyu hwevanhu vasisina ukama nesociety. I'm sorry to say this, once you developed such a disease, it meant that the social aspect of life, the mental aspect of life, the spiritual aspect of life somehow was affected. Saka wari kuona kuti kwauri kugara hakusisina a connection with the real world. Hausisina ukama hwekukwanisa kuonana nehama zviri constant. So tiri kuona vakomana ava, kana akatanga ari 1, chimbofamba ineni pamwe aive 1, ndobva aona kuti vave 2, but Bible riri kuti vakatozosvika pakuita 10, kakatozoitawo kagroup kakanga kari kemaperembudzi. Pane chinhu 1 chiri kundinakidza panyaya yevanhu ava vari 10. Ndoda kuti muone kuti hazvinetsi, hazvinonotsi kuti vanhu veunhu umwe chete muyereke nemabatana. Mamuchiziva here kuti makuhwa chaipa hamuna kuenda kuchipatara mukanodongorerana makadhi ekuvhenekwa umakuhwa hwenyu. Pane katauriro kamakangoita muri pachechi, so kana kuti muri ngori kuke meeting muri papi, makatovheta kuti uyu tinogona kutoita shamwari nekalevel ikakaka. Saka what brings you to be friends and what makes your group grow, there are certain interesting things zvaita kuti muve pamwe chete. Saka ndiri kuti inini zvimwe zvimagrupu zviri kufomwa
zviri kutonyatsoratidza kuti pane zvakaita kuti vanhu ava vamwe vave pamwe chete. Saka vanhu ava vakapedzisira vakuona kuti tiri vanhu vemaperembudzi, tagara musociety hatidiwi. Zvino tava 10 nyaya dzinogona kutaurika zviri nani. Inzwaika vana vaMwari, hatiudzwe kunzi mugwariro wavo wakanga wakafanana here, because rangarira kuti leprosy it was a disease yaidonedza nyama. Kudai papapa vaitosekana kuti bamunini yakubatai, yakuri kuti pakaiswa rekodhi yevanotanga kuzorora, imi munogona kutanga kuenda. Saka vaigona kunge vachitotaurirana, but they grew to have a very vakaveneka ushamwari kakatsozonosimba kekuti kana vaitoita zvinhu zvimwe chete vakasvika pakunzwisisa. Let me quickly put it in this way. Vakasvika pakunzwisisa kuti tisu vemaperembudzi, vakasvika pakunzwisisa kuti chero vakanakirwa vari mumisha, isusu we are safe tiri 10 takadai. Saka vanhu vainyaradzana, vanhu vaisimudzirana muchigwere chavo icho chichi, vaitirana zvakanaka. Zvino ndofariro Jesu madirection ake, unoziva kuti mafambiro aJesu soka akangoda kungopotsa afanana nemushikashika. Unoziva kuti nekutsvagwa kunoitwa vanhu nevanhu vemushikashika vanoita kutsvaga vanhu. Ndaiona makombini rodi dzinovhugwa nekungoedza kutsvaga munhu anorivheserwa. Zviri kunzi vakati vachienda Jerusarema akapfuura nepaSamaria nepaGarira, kutoita pekutopfuurawo nepo. Inzwai, pamwe pacho anza dzako dzakangomirira kuti Jesu apfuure neko. And I'm very sure, I'm very positive kuti one of these days he is going to pass through your place, and one of these days achapfuura nepo. Your answer, your prayers, your nhunha dzako dzose dzichapindurwa. Saka tiri kuona Jesu apfuura, vakomana avava vane 10. Saka zviri kunzi ivo havana kusangana naJesu. Iye Jesu ndiye akasangana nevarume. I love this part. Let me elaborate a bit here. Jesu aritoriwo mubusiness rekuda kusangana nevatadzi. Jesu aritori pabusiness rekuda kutofambawo nekune pfambi. Jesu aritori pabusiness rekuda kufamba nekune vanhu vane makuhwa. So Jesu apapa ndiye ari kutosangana nevakomana, ari kutovaona. He is not avoiding, he is not an avoider. Anotosangana nevanhu. I have good news for you sangano, kuti Jesu haavoide vanhu, tisu tinoavoidana, but Jesu makes an effort yekutosangana nemunhu. So hanzi Jesu ndiye akasangana navo, asangana nevarume vane 10. Hanzi ivo ndobva vadanidzira kuti Jesu, tenzi tinzwireiwo ngoni. Vanga vazviziva sei? Do you know kuti presence yaJehovha haidi kutomboridzirwa bhero kuti asvika? Jesu haadi kuitirwa imwe ceremony yekuti tichimu acknowledge kuti asvika. That man has got power. He is just awesome to the extent yekuti when he appears, paanoita appearance yake, hazvidi vamwe vanhu kuti vazvizive. Ndosaka maona kuti paaisvika pane madhimoni. Come on church, ndoti munyatsobata pfungwa yandiri kuti mubatei. Iwe ndiwo utori nenharo dzekumuramba, but uchitoziva kuti Jesu has appeared, he has made an appearance. Saka Jesu ari kutoapia. Aiapia, paangoapia madhimoni aichema. They could recognize kuti pano paita munhu waMwari. Egerai ndikudziva vana vaMwari, vakomana vakaziva kuti paisimbopfuura vafundisi, paisimbopfuura madhokta, kana vaipfuura vari kure, rangarira kuti vaisaonana. But ndiroti muone pfungwa iyi, people passed through their territory, but there was no change. People passed through their vicinity, but there was no change. If there was the people vaigona kuuya vozovaimbira, vakavaimbira, vakavaitira zvavanoitira, but there was no change. It only took the man, the healer, the mighty, wonderful counselor, the Prince of Peace, kuti paakapfuura iye ndopakabva paita nyaya. Saka vakomana vakati hatinganyarari. Murume akaendawo ndiye ane ansa uyu. Ansa dzedu dzese dziri apa, vaipfuura apa wanga vasina ansa. Muri kuziva here kuti vamwe vanhu vanonyatsoziva kuti hamuna ansa, nekuti maroyero amunoita mudzimai moda kuzondiparidzira hapana ansa apa. Vanonyatsoziva kuti mukomana uyu anoita basa rekuvata nevasikana, saka hapana paangandibatsirawo semuyuthi nekuti hauna ansa.
zviri kutotsvaka vanhu vana Jesu kuti vambopfuurawo kuti mhinduro dzigone kuwanikwa. Saka Jesu anobva aona kuti vakomana vadedzera, tinzwirewo ngoni. Zvino akati achivaona akati kwavari, endai munozviratidza kuvaprista. Healing, munoziva kuti kaitiro kaitawo Jesu kanoita kunge kanenge kakuvhaira. Unoziva kuti kamwe kacho usoka unombozvibvunza kuti but apa Jesu vakomana kuchii? Because Jesu anongoti vakomana nyaya yenyu ndatoinzwa, chitotendeukai mutoenda kumuprista. Such an instruction. God is instructing each and every one of us, but dambudziko rapo, there is a certain kind of healing, there is a certain kind of redemption that we are looking for. Dambudziko murikuya mine maplani yenyu ekuponeswa, but Jesu has got a plan. Jesu ari kuti vakomana tendeukai, marova pasi endai munozvirakidza kumuprista. Hanzi vakati vachienda, I like this part, vakapora. Faith worked a pivotal role here. Vakaita kutenda kwekuti zvataurwa saka zvatoita. Instantly they were healed. Rechirungu ndoda futi unobva rati, and so it was that as they went they were cleansed. Vakabva vaporeswa, vakaenda vakabva vapora ipapapa. Saka vanhu vakufamba, ndorati muone nhaurwa hatiudzwi kunzi vakaporera, but bhaibheri rinongoti vakati vachienda vakapora. Isu what we are sure ndezvekuti vachitoenda vakapora. Ndiri kuona a sign of victory, sign of healing. Saka kana paine vaimbovanyomba vari kutosangana kuti aish, muchiri kufunga ndo zvatiri here tapora. Kana paine nyaya dzanga dzisina kupedziswa mumusha, vachiti ndine chikwereti, uye akazoita maperembudzi handichachiwani, akazodzoka. He came back. Ndokubva asvika. Hanzi vakomana vakasvika nekuti instruction yakati kumuprista. They went there, vakapora, vachitoenda. Pane pandiroda kuti ndizobata tichinovharira. Hanzi vakati vari ikoko, pakaita one akabva ona kuti mhando ishi ndaporeswa but handina kuponeswa. That's where my issue is, kuti mukomana anodzoka enda ari kunzi muSamaria. Ari muSamaria haasi mukomana ari kunzi musystem yaIsrael, mutorwa uzvo. Ari kuenda odzoka ndokubva atenda. Mwari ndokubva abvunza kuti imimi ndiudze ansa, nekuti maiwirirana nevanhu ava. Iwe wanga uri shamwari nevanhu ava, varipi? He asked that question. Hanzi Mwari ipapo akapindura akati, simuka hako uende, kutenda kwako kwakuponesa. No, this man was now different from the other 9. Why? Because this man was healed and he was saved. Akaporeswa, akaponeswa. Vamwe vakangoenda vakaporeswa. So tine danger yevanhu vari kuenda nepfuti ivo vasina kupedza training. Tine danger yevanhu vari kungorapwa vozoenda havo vakangorapwa voregedza kunamata munhu avaporesa avarapa vacho. Kune vanhu vari kuenda vari half baked, who are not perfect. Vanhu vari kungonakidzwa nekuti ndabva maperembudzi. Mwari ari kuda kuona sincerity yako yekuti maperembudzi zvaabva, ngatichiitai zvekutenda nekunamata munhu abvisa maperembudzi. So tine dambudziko revanhu vakarapwa vakanotenda madhokotera kupfuura kutenda Mwari. Tine vanhu vakaitirwa nyasha mukati mekurarama asi hatisisiri navo. Iye zvino vari kunakirwa neupenyu. They have forgotten the Redeemer who redeemed them from the messes they were in. Vari kukanganwa kuti vakabviswa mukati meguruva. Vanhu ivava vakutenda vamwe vanhu kupfuura Mwari. Mwari ari kubvunza kuti nhai vana vaMwari, vamwe varipiko? Vanhu vakanamatira minda, Mwari akavapa minda. When they got those farms, havachagoni kudzorera chegumi nezvipo. Mwari ari kubvunza kuti varipi vanhu vaikumbira vana vaya ngavachiuya kumapathfinder, vana vari kunyimwa kunzi vauye kubasa raMwari. Mwari ari kubvunza kuti varipiko vanhu vatakarapa, chiuyai mupinde mukati memisheni yaMwari. Vanhu vakuda kutochengetedza urwere kuti vasahupamwe zvakare. Vari kuti Mwari handingaite mistake,
makandirwira handipamhi kudzokera. Vari kukanganwa simba remurapi, vari kukanganwa simba remunhu anoporesa. Egerai ndikudzei vana vaMwari, tichienda kunonamata, Mwari ari kubvunza kuti ko vamwe varipi. We have a mission to fulfill. Handei tinoita basa, ngatitsvakanei tiri kuziva vakarasika. We know those who are in shortcomings. Handei tinotsvaka vanhu vana vaMwari. Tinofanira kurapwa, tofanira kuponeswa. Vanhu vari kaenda vakangorapwa, ngavachidzoka vaponeswe nezita raJesu. Tiri kurarama nevanhu vasati vabatwa naJehovha. Mwari ari kutsvaka vanhu vanotenda, vatariri vanoappreciata, vatariri vanoonawo kukosha nevalue yaMwari. Dai Mwari angatibatsira mangwananano, dai Mwari angatiitira nyasha. Tisagara pasi, handei kubasa vana vaMwari. Handei tinotsvaka mubvunzo uchauya, ko vamwe vana vako varipi? Ngatidzorei uso hwedu tive nenguva yekunamata. Baba vari kudenga, toda kukutendai. Matide namoyo mangwanani ano. Muri kuramba muchingotibvunza mubvunzo uye hamusi kuzonyarara. Vana Kaini vakatanga kubvunzwa, vana Adhamu vakabvunzwa, hapana Mwari paasiri kubvunza. Nemamwe mazwi, we have to be accountable. Mwari ari kutsvaka mhinduro dzinobva kwatiri. Totenda nemuSamaria uyu. MuSamaria akagona kuziva kuti kana ndaitirwa nyasha, ndinodzoka ndotenda kuna Jehovha. Sangano harichatendi. Sangano is living on faith which is baseless. Havasina kana basa nekutenda. Vari kungoti chero tararama, chero taenda kusavada. Dzoraiwo ndangariro dzedu Mwari mugotibatsirawo kuti tigone kuve answerable kune mibvunzo yamunobvunza. Vamwe varipi, still that question is going to ring in our minds each and every time. Yekuti vamwe varipi. Tiri kugara mabhodhi akungoitwa maroko, vanhu havasina basa nekunotsvaka vanhu vakarasika. Tipewo simba, tipewo basa rekuti tigone kuita. Maite enyu nekutaura kwatiri mangwanani ano. Tiporeseiwo, tirapeiwo, tiri kutsvaka zviviri izvi zvitiite complete mukati meupenyu hwedu. Tanamata nekutenda muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Vese vovanozora uranje, sokora kanaka murese pasi, kuti vanhu vese ngarinzene, uya unoda, uya unoda, tumasoko pako munembelikana, Baba vadika, iwo vari kudaidza, uya unoda, uya unoda, nasi uya pia pamusiwo wazarurirwa. Jesu ndiye nzira yenyeko, uya unoda, uya unoda, uya unoda, tumasoko pako munembelikana, Baba vadika, vari kudaidza, uya unoda, uya unoda, nawe wiraine, uya unoda, tewirange izvi, uya unoda, upenyu narini, uya unoda, uya unoda, uya unoda, iwe tumasoko pako munembelikana, Baba vadika, iwo vari kudaidza, uya unoda, nongisa Jesu anachitema upenyu wake, wapiweni upenyu wake,
wechitema wafukwane wake uchena nofukizwane upenyu wake nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena Shironda zenji tema zatama zotatuka mwe ya unoja ofufukizwa nemwe Jesu nasunungurwa nemutemo nofukizwa ne upenyu wake nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena dora kuziwa rusununguro Jesu andipa nguochena na ikashira yangu darasa ndinofeka upenyu wenyu nofukizwane upenyu wake nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena notonerwane ruforo rwangu ndarurambiswa nemitenzi ndaerezwane izirenyu nozokashira mbiri yenyu nafukizwane upenyu wake nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema wafu